Company yedu yatinoshandira Koala kana kuti inotrade as Javelin company yakakura. Saka tinoendawo tichitsvagawo kune mafuro uyezve vamwe varimiwo vanouya kwatiri vachitsvakawo kuti tiendewo mumafarms avo kana ane mafuro. Kuti hamungati mimi mauya manzi uyai kudare moramba kuuya kudare. Saka ngatichivatongai tichiteedzera mutongo uri pabepa noti tinokontrolewa nebepa reAgritex. Rakadyiwa ibindu ishe wangu. Ranga rine 4 malines 200 plants dzechibage ne2 mabeds ecover. Kunoku kana taakuripisa ngozi akangouya cheto kwachinzi convicted asendenzwa kuenda kujere, kunoku tinongosvika tichingopa mutongo kuti ngozi tiri kuda mari yekutsukisa ropa kwamakaita mudunhu medu, tiri kuda chakasununguka. Anzuda kutenga nyama kai. Aiwa ndati panyaya amupo simkai mugari kumashuru nawo. Ndini legal officer weJavelin resolution yacho. Aiwa. Ngozi satishande nezvechigweta gweta. I think kana makaita law munotoziva dare ramambo harina gweta mukati. Saka kana muchirimi munomiririra muri gweta mudare redu munozotoita mheno apiu yekuisa nyaya yacho namberi kunoda imimi. Apa mune makangoteererawo semunhu auyewo kudare maybe zvinogona kubatsirai. Hakuna dare rechivanhu rinoiswa gweta mukati, hazvisi zvokuti totanga kukuudzirai imimi nhasi, handiti mapwana. Saka munogona kugara apo pabhenji makateerera nyaya yachona muchinzwawo kuti yakafamba sei, handiti. Ndingakumbirawo chimwe chinhu chekuti yasungiswa yacho ikambani. Saka inini ndini kana kambani sakureva kuti uyu angondiperekedza zvekutoti ndidhiraivha atombooneni kuti ndindaunzwa pano. Aiwa asi rakanzi Swana wacho ndiye director ane resolution iri yapo. Saka kureva kuti kana zvadaro inini wacho ndinotouya kuru ndichinzwa nyaya dzese. Resolution ndeye iyoyo. Resolution yakatonyorwa kuti ndinosaina mapepa ese mudare rose ringave ramambo rani on behalf of the company. Oh. Yes. Inzwaika zvinhu 2 zvatiri kuda kutaurirana. Hachisi chose chunhu chinonzi chinomirirwa negweta kana. Gweta uri munhu ari kunodhifenda nyaya, handiti? Saka mudare ramambo hamudhifendwe nyaya negweta, asi kana mati mauya kuzopindura makamirira kampani muri munhu musungwa. Yes. Ndofunga ndizvo zvoisho. Handitika mukadaro manje. Kana iri Javelin yacho yasungwa. Very good. Kana ari musungwa kana mumhangari ndini ndiri papi? Good one. Ndopepa randakupa iro rinoratidza kuti ndini ndiri papi? Right. Inini ndiri legal officer weJavelin, noti kuti gweta reJavelin. So ndozo ndini mutauri spokesperson noti company haikwanisi kutaura. But ine vanhu ine madepartments akaita sei akawandisa. Kana pakunzi pari kuuya kumatare inini ndinouya. Good one. Kana muri mubox ndinomira mataura manje. Mataura. Mungatipo here document inobisa radza kusapo muchigara imi. Iri hasi kukubisa ipi, hasi kupa bisa radza kusapo muchigara imi. Pane aya aruko. Aya ndimakanyora. Iya ayayo ndo yapiu yacho. Vapei hamuna here bepa rakadaro seiro. Ndachikukumbirawo rimwe racho 1 nekuti
vari koiko munopuwa vana javelin chakuti ndiye applicant respondent Bernard Zinyakatira. Application for judgment review andozva makaita here. The application here is hereby intended to apply for a judgment review due to one or all of the following reasons. Here. 1. The applicant improperly or got the default judgment in error, since the applicant conceded that they were not served with the summon. To yekutanga vari kutaura havana kusevhwa summon. Right. Mupurisa wakasevha masummons edarwin. Who served the summon? Maizulu ndakaseva. Ari kupi? Okude panze kayo. Ari kupi? Summon renyu makasevhwa baba musi wa 16/11/24 pane munhu return summon yedu iripo here. Riripo iri ndakatotarisa izvozvi. Vape iyo vauya kudaro. Monai mundidzorere Wotaura kuti summon ndeyani akasaina apo. Hamusi kuziva signature yakasainwa musi wa 16/11/24. Right. Mambo vari kuramba signatory yakasaina pa summon saved summon kuti haisi yavo. It's fine. Let's go ahead. Right. Second. Number 2. The claim seems excessive and highly unreasonable, considering that the crop damage emanated from a proportion encircling a vegetable. From a portion. Yes, a damage emanating from a portion encircling a vegetable garden and 4 lines of maize. Vari kutaura kuti kaportion karunzi kakadyiwa kakatendedzwa negarden, asi maraini echibage aingova mana chete. Ndizvozvo here? Where did you get that information? Manager wedu akaenda kunoona pagadhini racho. Akaenda kunoona pagadhini pacho. Akuendapo pasina veagriculture. Pakaitwa damage nandisipo. Ndakafonerwa naMr. Zinyakatira. Pane damage yaitika. Ndakati mukuru handipo, so far ndandi kurufaro. But ndichadzoka, zvakaitika on October 24, 25, 26 ndiri kubla kumasvingo. Then ndakadzoka on September, musi wa 4 September. Ndobva ndasvika Mr. Zinyakatira tatapanana appointment, but hatinazokwana kuonana. Ndobva ndaona mushando wekufamba kwawo. And then I took my videos. Ndichiti tozodzoka totaurirana on the ground. Mavideos acho ndinawo ezvakaitika. And then ndazodzoka the following day vavapo pafarm. I went to Mr. Zinyakatira. Mr. Zinyakatira ndauya titaurirane for what happened nemombe. Zvakanzi so far handichakwanisa kutaura nemi was RX yaita kudhara basi. And then I went back to Harare again. Ndobva tamira takadaro. Kusvikira ndazofonerwa ndakupiwa judgment nemunhu akanipa judgment kuno
kuchegutu ndakafonera vanzi maona Samon here ndakati ndavara ndaona asi hakuna munhu waunofana kupa bepa kunze kwangu because ndini manager ndifana kutora zvinhu zvokufamba chimira nebepa rako svika ndauya kuchegutu ndine trip yekuya kuchegutu ndova ndaenda kubrazil ndapedza basa ndandamufonera kuchegutu ndakaenda kulocation kunotora bepa rejudgment after 2-3 days ndazonza kuti vanoenda kufamba kunoatacha property ndo patakazouya kuno kuchegutu. Okay, so mbeu dzakaparadzwa ndo dzine 4 lines dzauri kutaura nemavegetable ane kaposheni kakaparadzwa hachimbomirai zvenyu izvino toda kutanga taenda kapa konseni yenyu yenhingi yemafacts enyu amaisa apa kakuti sei maapira nyaya yenyu kuti dare rizobvuma kuti uyai kureview inhau yekuti tawanzwa zvamuri kutaura tobvuma kuti uyai saka takubvumirai kuti muyozogara pasi nani navazinyakatira isusu mupurisa wedu watakatuma iyeye kuti auye nemapepa kwamuri it's an offense kana tazomuona ari kusaidi rekuti ane signature inotori pareturn yesomeone raakauya naro kupurazi kwenyu akati asevha munhu iye kana asina kusevha inyaya yedu tinodhira nayo toda kuenda panhau yekuti makazviziva here kuti that assessment was done nenhingi neagritex no hamuna bepa from agritex hongu takatori kumbira kuna vazinyakatira through our operations manager vakatiti handinawo pepa iroro riri kuno kukoti ndofunga tine audio yavo iri pano tichitoda kutoonawo kuti hamuna kuriona here bepa hatina kutoripiwa nhasi munoriona pakaaseswa pacho hatina kutonge taudzwa dai takaudzwa tikange titoripo nekuti takatotuma munhu pagrau ngatinzwei kuna vazinyakatira veagritex kana vaita basa pamusoro imambo ndingati kubva pekutanga pavari kutaura mukomana mupurisa wepano wamambo akauya kuzosevha anga asingazivi kwokuenda ndikamuperekedza inini tikasvikoona kwanonzi Tawanda aripo paofisi pavo akatogara pamusoro petrakita vari vaviri nomwe mufana so Tawanda ndiye akasaina akatora Samon musi watadzokera kepiri vachienda kunoatacha zvinhu Tawanda wacho akanga aripo musenzo wavo ariko izvozvo Tawanda wacho akataura kuti ando mapepa aya makauya nawo musuya ndakavapa maneja wangu saka hatizviti maneja wake ndo mukaona chinhu chinonzi pane umwe munhu anozonzi ndiye anotaura achitaurira umwe munhu mupenyu aripo izvozvo zvinhu zvakadaro izvo toenda pane assessment yarex yaitiwa assessment yakaenda nayo tikanopa manager wavo foromani wacho anoti Edison vatamupa after 2 days akafona anonzi anzi ndine manager wacho anzi Mukweva Mukweva ndo operations vanoshandira kuHarare manager vakati pepa renyu tariona saka taifunga kuti titaurirane ndikati it's okay uyai ndiriko havana kuuya the next thing abva ndisendera chipepa chavo chirimo chakanzi tinokubhadhara $320 ichokwadi ndo pepa rakandisendera nyaya iripo ndekuti mombe padzakabuda dzichinodya hadzina kudya pavo chete pane rimwe bindu futi rakanodyiwa ikoko kwacho munhu iye takatonotaura naye tikatomurimira tikamupa 360 no tatotaura paground tichiwirirana tichionawo nedamage iripo because mombe dziri insured saka maassessors veinsurance vanouya voassessa voona point of damage voassessa zvichienderana zviri reasonable saka chakapa kuti tizoti vazinyakatira toda kutaura navo at first claim yavo yavakaisa tinayo nerekodi yekuti vaiti vari kuda 4,000
kechipiri assessment ndobva yazouya ichitiri kuda 2488 of which yakaitwa hayo tisipo because pese apa manager akatodriva kuti uya pamba kuratidza kuti tiri pakuwirirana chinoratidza kuti tinowirirana navazinyakatira izvozvi tikatoenda kufamu kwedu uya neighbors mombe dzavo dzitori mupadhuku medu handina mombe dzinotandinyepera zvachidaro sekuwirirana kwataita tauya paground pati 4000 handi ndobva tanoassesa bataona kuti ichokwadi pa 200 plants dzechibage netumabhedzi emavegetables kana assessment yacho iri agritech ndo zvakapa kuti titoda kuonawo assessment yacho kuti iyo agritech payaiassesa pa 200 hectares hatizive kuti type yechibage chakanga chadyarwa navazinyakatira chingagone kusvika kumatanzi akadaro pa 200 plants ndo chinhu chete chadaiti pakangojustifyiwa kana iri iyoyo mari yacho zviri zvechokwadi tinogona kungoita sei ndosaka takakumbira pepa iroro kuti tiri wani zvaita zvakanaka mambo wabva wasvika imimi kufunga kwenyu kana mapepa eagritech ainge auya monzi imimi vanhu hamusi kuwirirana pachezvenyu munhu wouya kudare ramambo chatinotanga kubvunza kana paipa crop damage iassessment yeagritech handitika then mapepers iwayo kana asabhumitwa kudare kwedu chatinoshanda nacho isu kuvanhu vatetadedza kudare because imi taitokutorai senhubu dzekuti takusevhai masamonzi edu amuri kuramba nhasi panapa but kubasa kwenyu neukuru hwenyu munhu anenge awanikwa aripo akasevhewa ndiye anofanira kutora document raapiwa achirisvitsa kwarinofanira kunge richienda mambo ndikapiwa mapepa avo pano emabasa avo avanoita nevanhu vanenge vauya navo pano ini ndikaatora ndikaapfundika umo mambo havangafembere saka ndinotora mapepa each and every paper randapiwa nawhoever kuti nderamambo pavasvika sekusvika kwavaita izvino ndotora ndovadii ndovapa imimi mune masamonzi edu ndoda kuti muone kuti sei takazotonga musipo kuti taishandisei handiti mapawa saka mukasumudza rwoko ndichitaura iti minzi muri kundirambidza tangai mateerera noti chamaunza kuno kwako iapiru neimhosho dzemuri kupa kudare saka tinopindurana tichifambirana zvamuri kutaura imimi dai tiri isu tinoita unyanzvi ihwohwo hwokuti ndisinoziva kuti padyiwa mbeu dzadyiwa idzi imari dzapaparadzwa zvinhu zvakadii handiti tingadai tichizviblema kuti hatingati isusu pamadzinda amuri kutaura 200 toti isusu matanzi echibage handiti asi toda kuenda kapanyaya yekuti zvaitwa neagritech bepa rauya kudare vanhu vachichema kuti vanhu ava vakandidyisira mumunda ndikaenda kuagritech assessment yangu ndeiyi yakaitwa kuagritech handiti isusu tokudeedzai kuti uyai muzotaurirana pambeso pei pedare imimi pobuda nyaya yekuti takuvingai svondo rino hamuna kuuya svondo rinouya hamuna kuuya svondo rinouya hamuna kuuya samoni redu paorder number 1 iroro rachona ramapiwa iroro paorder number 1 inobva ratotaura kuti munhu kana asina kuuya kudare handitika asina kupuhwa mvumo nedare anotongwa asipo in favor yemunhu auya kuzomhangara nyaya yake ndozvarinotaura in case of doubt paorder number 2 kana usina kunzwisisa kuti mhosva yandiri kupomerwa munyaya iyi ndeipi handiti unouya woona mutongi kana munyori wedare musi wedare rakataurwa pabepa ipapo usati wasvika handiti mapawana zvese process yese iyoyo kuvanhu vakaita semi tichitarisira kuti vanoiziva vari kungotiwo zvavo sevanhu vachiri kushanda nevarungu mukati umu they don't respect dare rani ramambo isu tobva tatoprovokewa nazvo tobva tatokutongai musipo tichiteedza kuti sei tichizoti takakutongai musipo 1 tine fomu reagritech rine chidhindo cheagritech against imimi kana mainge musina bepa reagritech manzwa kuti vanhu ava ndo vari kushandisa bepa reagritech handisi taifanira kukusevhaisa mone reagritech ka handiti mapawa
saka ndo pamuri kuona makazonopinda mambo vanzwa nyaya iyi vakatenda kuti aiwa kana zvakamira zvakadaro mune chinyunyuto dzokai kudaro. Saka nhasi muri pai muri pano ndo chimiro chakaita nyaya yenyu. Bepa raAgritex vamurangano kana vasina kuruona ivo vazinyakatira bepa raAgritex riri pa vanoda kuramba zvavanoziva. Pepa vakariona ndine audio yakafonewa namukweva vachiti tinokumbira imwe kopi yedu takaisa kuaccounts, saka titumire rimwe pepa. Accounts yekwazinyakatira here kana kuti yavo chaiva tazangoenda muaccount mauti tipei fomu riya rikakupai chii woda kuuya kwandiri inini. Audio yese irimo kana unoda kuiplaya tokuiplaya achitaura. Tisati tasvike zvino mambo vavepo manzwa here ndanga ndiri kutsanangura kuti muzive kuti mungabhleme dare ramambo chii chazvoitisa kuti dare ritonge. ndo pandaa ndichikutsanangurirai mambo vavepo nyaya yenyu vane mafunga mairi handiti nokuti ndo vakazotipa simba rekuti huyai kudare. Saka izvino makasununguka kuti mungataure ivo varipo kuti mudii muvatsanangurire sekumbotsanangura kwamakaitawo musi wamakasangana navo nhasi vari pano mobva maisa manhingi enyu eapiu yenyu avo. Yes, the cop. Ndiyo here muri kuda kana kuti muri kuda yenyu yaya inokutaura kuti muri chii muno. Okay. chete ichitsutsumwa ndofunga pane zvinhu zvandandichida kuti nditseketudze. Chekutanga ndechekuti isusu tinorespekta zvikuru samatare nokuti nyaya yemhando iyi haisiyo yekutanga kuti tichida kudai. Tinotori neimwe yakaitika kuchinoi yandinopa reference BTK 350 CD of 2024 yatakaendeswa zvakare nevamwe vavakidzani vedu tikanoyanana zvakanaka. Saka tine umbowo hwekuti kuuya kudare kuda kuti tiyanane. Chekutanga ndechekuti patakapiwa kambani yedu yatinoshandira Koala kana kuti inotrade as Javelin ikambani yakakura. Saka tinoendawo tichitsvagawo kune mafuro uyezve vamwe varimiwo vanouya kwatiri vachitsvakawo kuti tiendewo mumafarms avo kana ane mafuro. Saka ndo zvakaita kuti tisvike mudunhu rino. Uyezve chekutanga ndechekuti apiu yedu ndeyekuti ndinoda kuti ndachida kungoti sorry henguishe wangu ndachida kungoti ndisvike pane mongo wangu wenyaya. Nyaya iripo ndeyekutoti chinhu chatiri kuuya tichikontesta ndechekuti someone ichokwadi chekuti musi watakaona judgment ndini ndakauya nemukomana Lazarus tikatodhiraivha kubva kuHarare ndikasvika tikaona mamessengers vari 3 vese tikavati no isusu Samoni taona judgment hongu taiona asi Samoni hatina kuita sei kuona munhu akasevha wacho akatotaura handisi vesta rake messenger akataura kuti ndakasevha mukomana mupfupi ndizvo hongu hatina kuya kudaro nokuti takatongwa tisini chokwadi. Uyezve chitsutsumo chimwe chechipiri chatinacho ndechekuti rakadyiwa ibindu ishe wangu ranga rine 4 malines 200 plants dzechibage ne2 mabeds ecover. Saka tiri kuona kuti mutongo we2488 wakanyazonyanyisa zvokuti ndo mutongo wanga tichitsutsumo kuti ungagone kutseketudzwa 200 plants dzechibage ne2 mabeds ecover. Ndofunga manager wedu ambotsanangurawo kuti akatonosvika ipapo akaona. Saka panga pane
Ngombe dzakadya mumunda mambo. Chibage pane 4 lines dzeKalahari nemuriwo Kovu nemabutternut. Mukatsosopaudza. Ndo akaitwa assessment neArex. Ina handizivi kuti Arex inoweka sei. Vakati Bage veArex vakati inokuza 300 US. Kovu vakanokuza 2,160 US. Papaita assessment cost vakazobudisa 13 nema-assessment fees 15 yabva yabuda yese iri 2,488. Kana vakave nequestion yakawanda, kana vakave nequestion kuti yakasvika mu2,800 sei, aya ama-court cost of the recovery. chimwe chinhu yes very good yes imi muchitadzo chenyu chamakaita chete ndechekuti madeedzwa kudare pfungwa dzedu maona zvadzakaita yes handiti mapawa hurumende inenge ichito munhu wedu akainge yes saka ndozotikuda kuti vakaroona iriarex vakariona vakatofona riripo kudare kuno kwedu ririko rimwe ivo vanaro kofi kwavo tiri pano nhasi yes because isi chatashanda nacho yes nokuti pachinhu chakachinechi kuagritex ikoko ise wangu chitsutsumo chedu chete chiri pachinhu papepa iyi ndofunga taitaura navazinyakatira kana nanhasi vari iri takavatovakumbira tine audio iri panapa tichiti vatisendere vakati handina riri kupi riri kuno kudai saka chitsutsumo ndechekuti iri pepa iri hatina kana wani munhu akainvolvwa paassessment iyi ndofunga ivo vanogona kuriona vakatinongedzera mumwe chete handizive kuti kwedu isusu wakanga vanavo nokuti tinofanira kunge pamutemo tose sezvo takaenda unoona pakadyiwa ivo vanga varipo saka vearex pavakauya ava vaikwanisa kungotiudza kuti uyai tionerane papi saka ndosaka makazoona tiri kutsutsumwa nepepa ino kuti maitirwa rakaitwa pamusoro imambo at first pakaitika nyaya papasina aripo misi nyakatira vakatsvaga namba dzangu vakandifonera ndakati handipo asi ndinouya era ndaenda kufama vanga vasipo ndobva ndatora mapicture epagarden ndobva ndavafonera kuti ndasvika asi hamuko ndichadzoka futi ndobva ndadzoka varipo assessment yanga yatoitwa but asatapiwa kopi ndobva ndati misi nyakatira ndauya tiwirirane pakadyiwa ndatumwa nekambani yekuti padyiwa toonesana tobhadharana sei right ndobva ndisandataura pekubhadharana ndobva vanditi aiwa chimomirai tamiriri arex ikuita mapepa hapana pakaitwa assessment papasina wedu aripo vakasesa nevanhu vakasesa navo ndobva ndasvika paground ndadzokera kuoffice ndobva ndaudza office kuti misi nyakatira vati vachatumira mapepa isusu tabva ndava offer yekurimirwa pagadheni pacho nekutenga maseeds nekutenga fertilizer top ned exactly ipapo ndobvuma but takawaofa in offer plus muri wavo yes because munhu wamubhiringidza
mama muri wataidya kunhingi kupikistone kuya ndowaibva ukandilema yes very good totaura tiri papa ichokwadi ipapo ndopataura kuti kubva kuofisi munokutaurirana munopawo ofa yamunoita sei yamunopa saka isusu takanga tapa 320 nekuvarimira ndizvo nevekutenga masidzi ndofunga ivo vakairamba havana kuzokwanisa kudzoka kwatiriwo vachiti ivo vaitarisirawo kusvika papi ndopatakazoona pepa rakuya rakadaro saka iroro saka tiri kuti isusu nawo mungutauya kuti kubhadhara hatitoti nokuti shuwa zvakadhemikwa zvinofanira kuita sei kubhadhara asi tiri kutaura kuti mubhadharo wacho vari kuita zvakafanana nekunodzipawo pita tichiyaranisa tichiita kuti john hararame zviri nani kuti tienzanewo pakati zvokuti ivo vanonyatsodzivisawo 200 plans nofunga isusu takapa 320 first offer handitika saka vazinyakatira varipo handitika zvokuti tichibvawo pa 320 tikaseketudzawo tinogona kuwirirana izvo zvinogona kubhadharika zvearex nawo izvi ndezvekuti ndosaitaitaura kuti pepa racho vakatipawo ivo vati havana kudzidzira isusu tanga tinevawo mana mazvikokota vekuinsurance vanogona kuona pepa asi tinogona kuswerera aiwa ivavo mombe dziri insured dziri insured kuti pakaita njodzi handitika avo vanotibhadharirawo kana tisinawo mari kupara mhosva nokuti mombe inozvifungira ishe wangu dzimwe nguva inogona kupara mhosva pasina vanhu asi still tinongoti atsakatisiwa zvinhu zvake tine mbowo wekuti anofanira kutoripa musataure mari yarex musataure mari yakanyanya kuderera zvekuti arex inozota haishandi seketudzayo arex yakati mari 2400 pamusoro yemambo indaifunga kuti musi wavandifonera lazarus akati ndiri kuuya taane pepa reassessment kati uyai tigare pasi titaurirane haana kuuya uye zvinyangodi vanga vaine komplaini vaona pepa rakaitwa narex mazuva iwayo papasati pambobata pasina kurimwa vanhu vaingoenda pagiraundi arex youya ivo vouya nemaexpects avo voonesana kuti ndo nzvimbo yakadyiwa iyi ziti wetiti or not havana kuuya kusvika 5 months vakanyarara nhasi vava kuti hazviiti zvakataurwa narex after 5 months vaimbovepi hatina mbotaura navo chatakataura navo vakandi vaona pepa rearex maneja wavo anonzi mukweva nobva andifonera akati pepa ndariona vazinyakatira asi mari yataurwa narex haiite ikatinoiti okay makasununguka uyai titaurire tigere pasi tionesana havana kuuya nobva asenda chipepa chavo tokupati ipapo ground anga ipe kuti titaurirane ndakataudza kuti totaurirana hatine bepa rearex tochiona kuti toita sei hatina kumbohara mnakati uyai titaurire pepa rearex ndaanaro titaurirane ndobva varegera zvinoda kuyana ndizvozvo nokuti munhu zvakaita akati munhu yadya cotton mundamake akasvikoti kuvanhu vacho andikubhadhara aimombeyi ndoda kuti munhu ende haichashandisiki utsinyira ndobva zvaitika saizvozvo hapana mazuva akawanda vana vanondobva vanhu vadya maisimira nemunhu kuti wanikiswa vari uyaakati hasemota hatitiazvisakaita pati zvinenge zvisingachaita
saka tiri kuti munawazi yakati kana maiti kuva nayo kutaurana tokupaika mukana mutaurirana tozava kuchema matozvinzwa ndiri kuzvinzwa ndosaka vakadzoka vari kuchema ichiva masatina ati shamnatarohwa nayo matadzira atakadii atakaita saka inovana mukana kuti mutaurirane zvakaita here ndo vachichema munosvika pakuita hongu kuchema hativarambiri handasingavarambiri kuchema munoona takanga tangotarisa mutongo weagritex tichienderana nekuti munozva pakangonzi takanga tazoendako taramba kuzochidhererwa manje tikati avo veagritex maybe havana koti isusu zvavakasesera munhu wedu mudunhu make maanogara avaenzi kava mambo saka vanhu vakadedzewa kudare ngavarespekte dare handimapaona saka takazocalculata kuti ma300 mangani mumari yavakanga vachadwa neagritex kuchinhoi dzinotopwanya padhoki yacho saka tingati ndo zvatiri kutaura ipapo ndo patinozobvuma ndedzedu ndiye muridzi saka maona ishe wangu tazvininipisa tauya pachi padare atikumbirawo mambo icho kwani taurirana vanonzwerana nyaya chatinotaura uchitofa inonzwisika inini hamumaonera munhu asi dai sinambonzwa nozvinotaurwa nemuoni wakaita tirande toishoka teketudzai muchitaura navo 2000 weyawandisa animakona ndauti yakawandisa but akazoona wani muonero wakadii ezisatikaita asi ndomuonero wakadii wakaita sokuti hamugoni kupikisana naizvo kuti muchindapo pama kusina chinhu chayo chichamuoneka izvi i72 hours ika musipo asi kana muri misoroka mokuzaidzofugwa here tinogara mumapani makavasa mapani saka dzakaboya dzinopoya vanhu pavanopfuura dzimwe nguva vanosiyawo magedhi akaita se vanenge varipo asi kuti dzimwe dzenguva vanenge vari kune rimwe basa sabhuku wedu wamunorendera munda takamufonera kuti sabhuku munoziva mutemo wekuti vanhu vakadyisa munda tinosainirana marisi agreements naye tomubhadhara tamesa 200 times $2 dzakawandisa hadzo asi kuti tinongoisa zvimaposheni dziri kusaidi koko dziri madifferent paddogs because tine mafarmers atokurendera akawanda vari kunifunga 5 or 6 saka dzine magroup dzese madziri dziri pasofa dziri pa 520 padzakadya madezi acho mupadhok imomo mamune 72 mukamira izvozvo tidamazi munanga izvozvodzekwa mamwari dzakauya kumunda dzakauya dziri 60 mari mangatora mari aitotarimundaaaaabasi tinozouya ishi 105 hectares 105 pane d anangomutsigii tinogona kuzokuonai pano kana asi kudzisawo taida kuwedzera pakumamboka vakuti tinoisa mapadhok waya yacho yavari kuti vakaisa mapadhok havana kuisa padhok waya ndeyangu iri todambugwa nemombe idzodzo ende havana mboya kuzotaura neni kuti vazinyakatira tikumbirwa kushandisa waya yenyu havana waya yenyu yakainda mupurazi remumwe eya iri pabhaundari saka naipabhaundari
zvinovhara zvauri but sevaiuyawo ukautaura kuti vazinyakatira taakushandisawo waya izvo waya yangu yapera saka izvozvo zvayapera ndokupona newaya yangu aiwe panofanira kubatsirai kuripira handikuti kuisa waya yedu mabhaunda haisi mausaka uyo ani mabhaunda nekundei asi kana vari ikafawo ichiurawa nezvinhu zvirungu vanofanira kubatsirai kuripira vanofanira kutsvaga waya dzekuti vanhu vavo vachiripeya waya ndachikumbirawo mambo kuti mutume vanhu venyu vanoona zvakaita waya yoyo izvozvo kuti waya yangagara ng'ombe here yakadamburwa neng'ombe dzavo iyezvo nanhasi dziri kuenda ndinawo mavhidhiyo arumu handiri kutora zichiuya ndichitaura namaneja wavo vanzi mukwevai aingoti sori mudhara saka tochirega kurima noeda kweprojekti yavo hatirarame neprojekti yavo izi ndiri kurava nokurima panongove nenyaya ndepekuti imimi isai maofa enyu nyaya ipere maudzwa kare isaiwo ofa taurirani ndandichikumbira inini nezvemari sana achiti tinogona kukumbira vazinyakatira ndiswa handirika tongoenda tokwanisa kufonera wacho wezvemari handirika kuti totaurirana takaita sei kana pakanzi tanga tichiti kana kuti vakati pari zuva navazinyakatira kana kuti vanouya vozotorwa handirika tonogara kubhodroom newezvimari wacho ari tonyora zvese zvadawirana kana tawirirana zvadawirirana todzoka nazvo kuti kana tisinawo kuwirirana zvinenge zvavaendawo kupi todzoka futi kuno kuti titi tasvitsana nokuti inini panapa kungowesta nguva mambo handiri kureva nhema nokuti vanhu ava vanoreva nhema kubva musi wa23 August kutaura kuti kana kuti musi wemani vanotaurwa navo kana iri bhasi vachiuya vakombadzeta handiri kuti mande yacho ndoyatiri kutoti na 10 o'clock togara pabasa pabasa tiri pa 10 wati pamaplan ndo zvatiri kutaura kuti dhiraivha anotouya ovapika ovaendesa kana kuvasira transport tobva toita ndachikumbira mambo kuti kana vachida kuzviita vachazviite mangwana ndiri kuenda kucape town nemanje ndine mwana ari kurwara ari kucape town saka nchange ndisuka hanzi ndozoka rini madirectors ese anenge asiri pachi vashandi vese vanoshanda kusvika nhasi ndozvati kuti madirectors acho kudai pashi endai munofona munoga ndozvaitika zvakamira sei unasikakurukura naye ari kuda sei ari kuda kufamba kwende saka ngatiti mangwana itoti mangwana anytime ndimouya uzonditora pamemera uzonditora chero mukati nhasi hende ngati nhasi wacho tiri kumadirector vanenge vasiri pabasa saka tiri kuti ngatiti mangwana na 10 mangwana 10 osirwa batsve chikazizaizo manoburukura nawo mato anyengeteka munhu amakatadzira icho kwadi motaura nawo mona munoona kuti waya vanosaka motsvaga waya barbed wire zvatirikauiti zvese izvozvo ndazvinzwa tichazvikurukura zvogadzirizwa kuti vanhu vavatidzani vana kusvika panapa